Vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Saka tati after ta-uploada episode number 3 yamukoma vedu vaya veku UK, kwabva kwauya vanhu vazhinji vachitaura kuti mukoma nashi izvo zviri kurondedzerwa namukoma veku UK. That is exactly what happened pamusha pedu tichikura. Saka regai tiplay ma voice notes avo. Yacho yakarebesa, yacho yakamira yakadai so. Takangokura kuti vananaka kumusha, zvezvo kungokura kumusha munhu wese musati vachinji vanobva nebackground yekumarusefa. Saka zvakaitika ndechekudai tichikura kuti vana vadiki zvaitika zviyande zvokuti pamusha vaigona kungonzwa mombe kudanga dzatovhurirwa wotodaidzwa kuti ningi mombe dzabuda, zita raidaidzwa ndakasekuru vangu ipapo, ningi mombe dzabuda. Woenda pauro mombe dzabuda zveshu hadzina hadzivhurira. Danga rakanyatso kugadzirwa zvakanaka nakaona mombe dzabuda zveshu wasavhurira hapana. Pakati usiku 11 dzeusiku 12 dzeusiku kana kungonzwa kumunda kuchirimiwa. Woendawo zveshu waona kuti kumunhu zvapakatorimiwa zveshu asi munhu anenge achirima unosingamuoni manje. Potorimwa potodzvariwa. Nonga ndo paitoshango tanga kushanda mishonga yavo. Takura ine ndaa kuma 2005 2006 ikoko. Nonga ndo 2006 ndandiri grade 5 ndo pakashaya dedhi vangu ipa. Ndo pakashaya dedhi vangu wangoshaya zviya zvisingatombonzwisiki zvokuti fiki gore rino iri papa changobva kufa last born family mavo yakangofa kuti zvisinganzwisiki usingazoti munhu ari kufa nei. Achimbo ndiri kuona chino apa pakati usiku pamba pacho paisatomborarika paitorara pachirimbiwa zvimwe zvausingambonzwisiki chii zviri kumboitika. Tichingokurawo takadaro zvichingori zvakadaro pakunorara paisatombowa nemarooms aya akawanda. Saka vazukuru vese vairara mukicheni. Pakunorara mukicheni maigona kungopinda munhu murefu wopinda mukicheni ungosvika wogara kana kutosvika kupinda mumachira chaimo. Zvinhu zvaitoitika munhu ausingaoni ausingawisisi unopepukodesona pakati peche zvokuti unovata umwe muvata pakati paigona kungopushiwa hwani wenyu uya munhu uya murume murefu utopinda pakati kuti kuchii ndiani totozobuda tichidzinga tichitiza panze. Patiwo vanhu vakuru vaisaiva neshungu nazvo vaisatombozvitora serious chingoti amenowe zviri kuitika. Then nyaya yemanewspaper iwaida kuti munhu wega anobva kutaura waitonzi usauya usina. Nanhasi zvichiri kutongoitika. Ukangoenda usina newspaper iroro aiwa mutowirirane vanotorida vanotogara vakaritarira vachititaurira zvinotaurwa panzvimbo hauzvinzwisisi kuti zvimbori zvii zvinotaurwa panewspaper izvo. Kuti mhuri yese yakapera kufa like 2020 pane mwana akangonzi awira mumvura. Apa vanhu vakuru vepo vakuti vanhu vakuru vana vaivapo vana vevana vanenge vakugarana nagogo ivava vanoti musi wakawira mwana uyu mumvura kubva kuseni. Hanzi gogo yangu vachitaura zita remwana yangu ndo zita rake musazoritaura here yanguti kana mwana ndobva awira mumvura kudhuze nekumagadheni around past 1 vakazviziva like mwana uya aifudza munhu paiva nemafriends ake vakatozviziva kuti mwana awira mumvura vakapiwa mauya nonzi hembe dzemwana saka asi zvokuti aida kunoswima here ndobva vapiwa ndiri kubasa ndosaka ndichirekodha ndichimbomiramira yaike ndobva mwana wira mumvura kumapast 1 paya. Hembe dziya dzevakadzi chengeta kubva kuma1 shoko rakazofambiswa kuma6 kuti mwana wira mumvura. Kuna kuti munhu dai vakamhanyira kubuditsa mwana uyu mumvura dai mwana pamwe akabuda ari mupenyu asi vakanyarara. Ndobva zvapera zvakadaro asi pakuzonovigwa kwemwana so pane zvakaitika paguva zvisingawisisikiwo. Inoti mukati megwa makangoonekwa inonzi Kiti chibuda muguva chimanya chidzokera ikangosvika ikangoti ngori
ikapinda murumu mavo mavanorara imomo. Then zvekiti tichingokura waiti kiti ukauya kiti nyowani like yavo yanhasi. Next week pamusoro apa pekiti apa panenge pasisina mafudzi. Same nemukwa futi zvezvisisina mafudzi. Kana dziri mheni pamba ipapa zvozvo zvinoitika pamba ipa zvakakurisa. Zvondingatanga kuzvitsanangura wega unyazoona kuti ya kune misha yakaromba. Like nawe papa mufamily yedu ndindenga ndakatoroorwa vamwe vese takazvarwa tiri 3 then vamwe vaingoitwawo kunziona vakasiya vaitwa kunzi nababa kuti vachiroorwa chiri kutoitawo mukomana kwakuita mukomana nhasi after 2-3 days mukomana atokuramba nongomubvunza chii chiri kunetsa nongoti pandongorota ndichirara nemunhu kuhope mangwana mukomana wangu anotanga kundiramba. Asiwo zvavana sikuru vakazosvika pakubvuma kuti kubata takabata asi hatisati takuda kuregedza zvinhu zvedu. Zvino ungamuti kudii munhu akadaro achiri hake kwakuda zvinhu zvake ukatarisa laini rese ndo vega vasara. Generation yavo yese yakapera kufa vanoroya zvinorwadzisa. Mwana uyu achibva kuwira mvura 2020-2021 pachiwira futi mumwe futi semutsime iroro rokudhuze nekugadheni kwavo. Mwana womwe munhu zvefuti. So kwakwese kwakofamba kutonzi vari kuda mumwe kura kuti tinokuda kuti kubva 2000 kubva kuma2006 pagore paifa munhu 1 hazvitoiti kuti titopira. Iro rinoi takangotarisirawo kuti hameno ndiani uchatevera anenge achitongofa. Munhu unongofa zvisingahusisiki achingofa zvisingahusisiki. Kwavabvunza ona kuti ngatifambei vanoramba kusvika pazogoita umwe muzukuru wakazongoendawo nemunhu wakewo kubvuma vakabvuma vakati aiwa nasanda kuda kudii kusiya zvinhu zvangu. Handi munoona kana ari mazisa anovata achichema pamba ipapo wega. Chimwe futi chakaitika musana akaroorwa akaroorwa ndine 16 years kuda ndaisafara kuroorwa here hamene chii chakaitika now chakaitika ndechekuti ichi ndaroorwa handiti vakangomuka mangwana makuseni vachi kuti vakakwira bhazi sei vakasvika sei hazvina kana munhu unoziva. Ndangoti ndichibva kumba kwamama wangu ndikawana vakagara padoo vandivigira nyama mechiita sekunge nyama yemalivha yainhuhwa yaidii ndaigosireiwo ndaibika kudai pakunoidla kudai yaisatombova netesti ivo vakaidya vakarutsa kachati kwenyama rudzi izvi kaidlewewoga usaipa umwe munhu. Ini izvi kana zvadai hazvichaitishi ndivo ndangotora raiti mangwana makuseni vachibuda vachiendawo ndichitora nyama yandichinoipawo mama kunodai aisingahusisiki kuti iti inyama yelivha inyama ichi yaisahusisika. Vachidzokera kumusha sekuru ndopavakazouyawo rimwe mimba yangu yayati budenda ndatova nenhombo ipapo ndopavakazoti uyu aisafarira kuroorwa seyaroorwa mhino mhiko dzavo idzodzo vakapenga zvikaendepehoyo ichira nemimba ndodzokera naye hazvina basa hapanoipa kunotla zvikaimani takara patebhuru tiri vaviri indiri kutodyawo ndakatarira pafoni kwangu ndakwefiteki mani buda pashi ndopashi ndimbodya uri kundikanganisa buda panze ndobva ndakatarira kumeso zvikaenda tifiteki mani buda panze iwe buda panze urondikanganisa ini kuchimbori chirudzii chiri kuitika muno. Asi vakazviona kuti pane zvandaonawo kuti vanhu vakudhara vanga vakasenga nanhasi mumusha macho muchiri kutongorema ukasvika pambusha pedu ndiraza kuti wasvika pairosi eka vakazara makuva mebhandoza kuma50 something nekuda kwekuti munhu wega wega anofa pagore saka hachitingoti chiro zviripo ndizvozvo takazogosvika muchero ndo zvirimo mumhuri medu hakuna zvimwe zvatingaitawo chikuru kungonamatira upenyu hwako kuti usasvikawo pakuzonofawo nezvavakabatawo kumusha kuzokaona munhu mukuru wobvuma kuti zvinhu zvangu ndinazvo asi handidi nazvo ngosiyana nazvo koziko zvino vana vavo vese vakapera vasisina kana mwana mwana vakapera vakuchipindira vazukuru kuti zvimwe zvaitika futi like mombe inogona kungomira padhuze nepamakuvo kudai zozi sombe rekumusha vanzi risi bramani rongomira pamakuva rakamira ristraight rakadai risina kana uri kuuraya kana kudii rakamira rakatarira kumadokero rongososvika pakuti roga rofa kozi chindai munouraya mombe yemupedzisi pamunongoiuraya chete muchipedzisa usati hapana mwedzi miviri mitatu pane munhu anofa chete
kuti mushaya kuti asi mugotarisa havana kumbofuma, havana chavanacho, hapana kana chavanacho, ndongozvitamburira kuti isi vazukuru tinotovachengeta. Kune vazukuru vese vakaramwa kuvachengeta, vese vakaramwa kuvazukuru vakaramba. Izvo kamboitika ndezvokudai. So rimwe gore futi last year ndatenga mota yangu last of last year 2022, pakazoira mwana wacho mumvura uya, taenda kurufu, vakangopinda mukati memota. Pana kuti ufare kuti muzukuru wangu wakadi akatenga mota, vakangopinda mukati memota iyoyo ndokugara vakadzi now is raining. Vakangopinda vakagara mukati memota vakanyarira kuti 0 vachita savanodetenzera. Tangoti tichidzokera kumba kugweru, tichidzokera kumba ndangosvika mota yaina kana mboita kana 2 months yanga yabva yatofa. Mukatodzokera pa1 apa ndo chimota chitatokuda chakutiraramisawo, chikabva chatovharana chati chihonda fiti, zvikabva zvatovharana mota yaiunza mari ikafa. Zvinhu zvacho umboyati zvinhu zvinorema. Vakabva vati pakashaika mudhara wangu inini, vakabva vadai mudhara wangu washaika sanhasi, munavigwa sanhasi handiti mangwana vava kutonyeya kuti saka uchakagarira nepano munhu wakagarira abva afa, kuzvichitangozvarwa tiri 3 mumba medu. Saka patakurawo kamwe grade 6 muwakurizina ndobva tadi vatanga kunyeya. Mama vandobva vadzoka, tikati tikaudza ndo zvanga zvitaurika zvikanzi zveshuwa chakagarira nepano munhu wanga wakagarira afa. Munavigwa sanhasi mangwana wanga muudzawo uchidaro hazvizoiti. Zvikaiuraiti chege nditori vana vangu ndiri navo. No, it's no. But no, you see. Ndobva taipa zvikaakura chege nditori vana vangu. Vana vaya vakatanga kuramba nesu manje kuti hatinangwa tudi kwatinoenda. Taapa bhazi manje pakunokwira kudai ungarikwira bhazi raive richipfuura ronokwidza vamwe pamberi pedu. Isu tichiiswa nonga takaita 3 days vachiti hamuna kwamunoenda, izi longu mune vana hamuna kwamunoenda. Bhazi richiva riri empty, raingokupfuura kunzi mimi kwete siyanai nesu, votora vanenge vakamira panext nesu ndo vaitotorwa kusvika vatisiya. Musi wavakangotisiya kumba zveshuwa ndo musi wavakakwira vakaenda. Uzobvaona kuti vabereki vana madzisekuru aya akatanga kusingaiti ira nhasi ivo ndozvikurudzira ndozvida kuti kutakura ndakatakura zveshuwa ndezvako hazvisi zvenyu, kana ndofa ndichatsvaga wokusira. Ndozvavanototaura izvozvo. Asi unozoshagogoshado uchasigwa mumhuri macho ndeani kuti havana muzukuru mwana mukomana. Vazukuru vemwana mukomana isi tingori vasikana, saka unoshata mendi vachazvisiraniwo izvozvo. Kuda vaida kupaini kozi pandakaenda apo zvikanzi zvangu usingachadi kuuya ngodati zvo zvangu ndizvipani, ndikati zvine rudziko zvikai zvinhu chaizvo. Iko zvino hakusisina uchavashanyira kana kusvika, asi vanhu vachida kukuroya vanongokuroya pafoni. Last time pandakavafonera ini ndakati gogo makadii, kutonzwa network cheche kuti muri kutotaura zvakanaka. Zvikanzi ndiani, ndikataura zita rangu, zvikanzi sorry sister handisi kukuwa. Ndikati ndini ringi, zvikanzi sorry ndiri kuti sister kuti zita rangu risadisasika Mwari. Zvikanzi handisi kukunzwa, ndiwani unozofona after nguva dzakati. Paunongofona chito chingopedza kutaura navo, paunozotifona nguva dzavanenge vataura idzodzo ukazodzifona, paunongopedza kutaura navo either unogona kuva gumbo kana kurohwa nemusoro kuti unoda kukusvitsa muguva chaiyo. Ndozvavakuita mazano kuzi kumushanda hamuchadi kuonekera, vakuchiroya pafoni manje. Ipo patinochitaura mese vanobva vakuroya. Kana unga uri pabasa robva ratongopera, sai kunoda kutotya kana kutovafonera, kozi ukangovafonera kana unga uri pabasa basa rongopera. Kana mamuchiwirirana nemurume mutongotanga kugwa mumba, zvisingawisisiki zvinongoitika zvakawanda mulife. Utongoshati vana gogo dai vachizorora. Ukaona munhu wese woshuvira kuti dai vana gogo vachifa, munhu uya nei aita zvinhu zvakawanda mulife yevanhu. Unotangomirira mwedzi uyo wasara
Anoti ndiani uchafa ipapa vachanongawo. Ndiwo emamwe mavoice notes atareceiva ku WhatsApp. Mongotiregererawo nenhau yekuti pane poor sound quality asi kunze kuri kunaya. Veduwe dzimwe nyaya dzinongoda kuti munhu achizvirondedzera nyaya yake ari ega nekuti ndiye anenge achinyatsonzwisisa what he or she went through. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Okay. Ndiri murume ane 37 years ekuberekwa. Ndine 37 years takakura Pamba Pedu kuchitungwisa uko. Zvino takangoti handiti mukukura Pamba Pedu isusu panongoita time yekuti panoita sekunge usiku parongokandwa matombo ungonzwa kuti kaka matombo pamusoro pemba. Piri panoita sekunge pari kutofamba tsoka munozva 2 am 3 am unotonzwa pachitonzi dzidzi wotonyatsoshaya kuti chimbori chii, hapana shiri ingambofamba usiku hwakadaro. Thirdly, takamboita dambudziko rekuti chimini yepamba maitouya muchimini muchipinda zizi. Zvinhu zvese izvozvo zvinhu zvakaitika. Tine hanzvadzi yedu iri kuCanada. Pazvakatanga kuda kuchinyatsotonetsa, it was 2013 vatora vabereki kuenda ikoko kuCanada. Vaenda kuCanada, inini ndanga ndichiri kugara kumba ikoko. Pane mwana first born yemukoma wangu vari pamba ipapo. Pakatanga kuitika mashiripiti iwayo ezvinhu zvinofamba pamusoro. Uyezve mwana wehanzvadzi yangu akazoona chikiti ari panze. Akaona chikiti chikataura naye chikati muda kundijairira. Akachema zvisingaite. Isu patakasvika hatina kuchiona, sakati ndaona chikiti chataura kuti muda kundijairira pano. Then zvaitika kudaro. Izvezvi futi vakatorwa vakaenda vabereki vese vakaenda kuCanada kuna sisi. Adongozava machembere hazvinetse kuti vawane ningi visa kuenda uko. Iko zvino ndichakusenderai screenshot ndichiudzwa nehanzvadzi yangu last week chaiyo ichitaura kuti nekuti akatokumbirwa kuti asare kumba ane kwaanga ari kutogarawo. Achitoti ndaakutorara muspeya imwe chete nemwana wake mukomana gotwe rake. Pamba pari kufamba chinhu zvokuti handisi kuziva kuti chii. Iniwo kwandiri kugara iko kuno changa chiri chipiri. Iyi nyaya yavakazondipira iri Friday. Chipiri kuno handina kurara. Pamusoro pachiita kunge pane munhu chaiye akutofamba kutoita dzimba kuti didididi. Saka nyaya inonetsa manje ndeyekuti panyaya yedu iwo musi uno ndaitobvunzana naamai mimi kwaiziti zvinhu zvese zvinoningirika baba vanoita sekunge vari soft, vanoita sekunge hazvinhu zvavasi kuzviona. Amai ndo vaunototaura navo nyaya iyoyo vachitoda shungu kuti kana tichifamba hatifambi. Asi baba vangu handidi kukunyemberai. Vanenge vachitora stance iyoyo nekuti vanenge vati ndiri mukuru kuRome neCatholic. Hainini handidi zvenyu zvemapostori izvozvo zvekuti zvinorwisanisa vanhu. Zvadaro pafamba chino apa. Ini ndakatozoendawo nemudzimai nenyaya yechinhichi nekuda kushandirwawo ndisezvo ndataura kuti toda kunhingirika visa. Ndopadakaudzwa zvichinzi mumhuri menyu mune chikwambo chirimo chinoshandiswa nevanhu vatatu. Vanhu vatatu ava chakatorwa kare nevanhu vakafa kare. Asi kune vanhu vatatu vari
vari kuningirika chinhu icho hanzi chakakura chinenge gonzo asi harisi gonzo, chine zimuswe rakareba kubva pano kusvika uko heki. Saka chinhu ichocho ndo chinenge chichiuya pamba chichiona zvese zvamuroda kuita, urongwa hwamuroda kuita. Ndo kwandakapedzisira kuudzwa kumapostori kuti kudii. Asi kuna mapostori handidi kukunyeperai mukoma, unenge uchingoudzwa dzimwe tsanangudzo dzokuti unoona unoti harabhishidza dzandiri kutotaurirwa idzi. Asi inini hangu chishuwo changu chanchiri chekutiwo ndinyatsowanawo kana ministry chaiyo inoita zvekunamatira, ndimboendawo ininiwo kana nehanzvadzi yangu iri kuno. Nekuti mumwe mukoma ari kuSouth Africa, vamwe vanasisi vakatobudawo neuyo wakatora vabereki. Tinyatsombounzwisisa kuti chii. Munoziva hazvina kunaka kuti munhu unorarama muupenyu hwekuti hausi kuziva kuti mhandi yako ndiani. Apa I don't want to be preemptive because handinyatsotozivi kuti zvinhu zvemufamily medu ndezvechii, asi mapointers anoratidza kuti pane munhu ane mushonga ari padhuze nevamwe vanhu aripo, nekuti ivo vacho vakatororwa nekwavari, vamwe vanotorara vakamonererwa neshato vatori kuvarume kwavo ikoko. Varume vakomana takadzidza zvekudzidza chaizvo, asi ndikakutaurirai kuti inini mukilasi medu neshamwari taitamba tiri 5 taigona, asi inini have never kunyatsombopindo basa permanent muupenyu hwangu. Ndinongoita zvekukiyakiya ende mari dzacho mukandoona mukoma imimika munotofunga kuti ndaona hwerengwesha, asi ndikakuudzai muraramiro mwandinoita munozonzwa tsitsi. Saka munhu uchizenge wane mudzimai manje anotanga kukuonesa zvimwe zvinhu kuti mumwe wangu ngatipotewo tichidai zvokuti izvezvi handina kana munhu wandiri kutombotaurira mumba nenyaya idzodzo, nekuti ndakamboda kuzviedza zvinongoparara zvimwe zvezve zvausinganyatsonzwisisa kuti chii chekunyatsoitika. Saka inini ndaona kuministry uko sezvo achitakuona mukoma vakawanawo, munogona kuvaforwardirawo nhinge audio yangu iyi kwakavabatsira chaizvo. Ndachikumbirawo kutoti kana wachinhingirikawo tibatanowo panyaya idzi tinhingirike chinhu chinotofamba chaicho mukoma. True kuti rushambwa chairo kuvakomana, even ukapinda basa unongobuda zvimwe zviri abnormal zvekutoti munhu uchizosangana neantu but wewe chii, haudhakwe, hauite zvemadrugs, chii chinonyatsomboitika kuti unyatsomupa mhinduro? Hapana. Asi chandinonyatsotoziva zvangu, I don't want to point that to him kuti he is the cause. Kunyarara kunoita baba vangu munyaya dzinenge dzichiafekta izvezvi ndivo vakasara kufamily kwese, vasarwa nemunin'ina mumwe chete, vamwe vese vemba mavo vakafa. Asi kuvana vese vakomana ava, vanhu vakatoenda kuchikoro vachidai havanhingirike, hautombowana kana kusunga musoro kwavanotomboita. Kana ukavabvunza kuti akwai muchazomboningirikawo sei nevana, vanhu chiungano tichiona zvinotinetsa, vanodzvara kuti handichatsvaga mari, kana ndakawana mari ndichakuunganidza mise semhuri. Ndakumbiriwo mukoma ndibatsirewo panyaya iyi. So after this tava tatumirwa ma-screenshots namukoma ava. Unfortunately we cannot share ma-screenshots iwawo, asi tichiverenga ma-screenshots iwawo you could see kuti zveshuwa vanhu vatambudzika, veduwe zvibata izvi. Ndipo paunonzwa mumwe munhu achiti mukomana ndiri kutsvakawo vanhu vanorombesa. Let this be a lesson veduwe. Let me play the next voice note ravazotumira. Iyo iri pamusoro ndiyo screenshot yamona nyaya yavakandisendera yechinhu icho musi wa4 November vachindisendera nyaya yechiscreenshot icho. Inini ndazovasenderawo audio kuno kunichiti inzwai audio iyi munzwe nyaya iyi inenge ida kuenderana nezviri kuitika kumba kwenyu.
So challenge yangu inoenda kune avo vanozviti inyanzvi, vana mazvikokota, vaya vanozviti vanogona go back to sender. Nyaya iyi mainzwa irimo mudare, chiuyai kamubatsire mhuri idzi. Asi vari kuti ivo havasisina chavainacho, vari kukumbirwa kubatsirwa pachena. Asika kana mukabatsira munhu 1 zvake zvikaita zveshuwa, tinouya pano tokupaiwo platform tichitaura kuti aiwa ava ndivo vagoni vebasa. So muzuva ranhasi tabva tawanirwa nyasha, takwanisa kuwana lawyer ari willing kutipa legal advices, nekuti out there kune vamwe vanhu vane matambudziko ekuti they are going through divorce, havazive kuti vozvifambisa sei, kana kuti makatenga imba mukavharwa mari hamuchazivi kuti mozvifambisa sei, kana kuti muri kuda kutotanga kutenga imba hamuzivi kuti process yacho inofambiswa sei, even motikari chaidzo vazhinji vari kungovharwa. So if you need legal advice kana kuti legal help, today is your lucky day. Chibva wamhanya, because zvinoitika lawyers anogara ari busy. Tese tinongozviziva kuti lawyers are very expensive, vanochaja per hour, and mari iyoyo you will never be able to afford it. Saka chibva mamhanya inbox kwangu tibva taona kuti munobatsirikana sei. So let's consider this as an opportunity that comes once in a lifetime. Vadiwa vateereri, until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.